vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka atakakubatirai. Hanzi, so like Mukomanashi, inini when I started dating this other guy who goes to the same church that I also go to, I was only 17 years at that time. Saka pandakatanga kudanana navo baba ava, it was because vakanditi ivo vainge vasina experience wo yekudanana nevana vechidiki, because ivo vakati pavakaroora mukadzi wavo she was already old, and yes indeed she is very old. Saka ndakabva ndazongovabvuma because he promised me a lot of money, vakabva vandivimbisa zvakawanda. So initially he had promised to buy me a car, but vakabva vati zvinokwanisa kuzoita maxus. Saka takadanana until right now I am 19 years, but dambudziko rava pandiri nderekuti kubva zvandakadanana navo baba ava vakabva vatanga kunditengera matoys, and pavakatanga kunditengera matoys, this was after ndavaudza kuti most of the times I feel so sad. Vakabva vanditi, why do you feel sad? Ndikabva ndati handiti inini handikwanise kuva newe apo pandinenge ndichida kuva newe, unenge uine mukadzi wako, saka ndinotongomirirawo apo pacho paunenge wazoti handei tinorara kuhotel even though you are taking care of me. Saka one day takati tiri kuhotel ndo pavakabva vazondipa ka gift bag. Pandakavhura ka gift bag kaya ndokubva ndaona kuti muka gift bag ikako mainge muine matoys, awa matoys ekupota ndichiita hangu masturbation. Vakabva vati whenever you are feeling lonely unongomashandisa matoys iwawo. Saka mukoma ndakatanga kumashandisa matoys awa when I was somewhere around 18. So right now I can't even stop. Ndiri kungoramba ndichingomashandisa matoys acho iwayo, and I don't know if I will be able to fall in love with a guy who is going to marry me, because because as for the guy that I am dating, murume oyo akura andidi kukunyipirai, he is even older than my own dad. Saka ndatova ne problem yekuti even the time patinenge tava tose handichakwanise kupedza pabonde, ndinongokwanisa kungopedza kana ndazvishandisira matoy acho iwayaya. So I don't know what am I supposed to do. Ndakambotaura naye akabva anditi do not stop, you have to use them. Saka handichazivi kuti why is it achindikurudzira zvinhu zviri kundidestroyera mafeelings angu, and iye anotondishandisirawo matoys iwayo pose patinoenda kunosangana kuhotel. Anotondiudza kutoti you must bring your toys, ndobva ndatouya nematoys angu. Saka iye asati atomboita bonde neni anotombotanga ashandisa matoys acho iwayo pandiri, and ndinobva ndatonzwa ndichitofeel good. So this is what I am going through. I don't know kana kuinewo akambosanganawo nesituation yakadaro. How can I stop myself from doing what I am doing? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Yes, zvitoriko mukoma. Iniwo ndakaudzwawo kuti bamukuru vangu ivo vakati sezvo vari ivo vakandiendesa kuchikoro vainge vachida kuti ivo vange vachizotanga kudya mari yangu before vabereki vangu. So bankuru ivo vainge vachigara muno muHarare but vakazoshaika zvavo. Saka bankuru vakazonditora pandainge ndiri form 3, form 4, then form 5, form 6 ndo vainge vachindidzidzisa. Saka ndakati ndava kuda kuenda kuuniversity ndo pakabva pazotanga kuita machallenges, because bankuru pane zvimwe zvinhu zvavaipota vachindiitisa. Saka dzimwe nguva pakati peusiku vaiuya vobva vandimutsa vobva vati nditevere, then vaibva vazondipa bucket rinenge riine mvura, then vaibva vazondipa mutsvairo vobva vanditi ndinge ndichikusha mvura iyeya mumba. Dzimwe nguva manje vaizoti ndinge ndichibuda panze ndobva ndakusha right around the house, and vachinditisa zvinhu izvozvo. He never explained anything to me,
as to why I was doing that, but vana vavo vainge vasingatombovatumi kuti vange vachiita zvinhu izvozvo. Ndo pandakabva ndazotanga kuita problem spiritual wife. Nazvino mukoma ndinorarama upenyu hunorwadza. So right now ndiri kunoku kuSouth Africa, ndinoshandawo musupermarket, but dzimwe nguva mukoma ndinototi ndiri busy paya ndinotonzwa kutoti kunenge kwatova nemunhu, but ndotonzwa kutoti munhu iyeye anenge ari munhukadzi anenge ava kutondibata-bata. Dzimwe nguva anonditaimira paya pandinenge ndaenda kutoilet, ndinotonzwa kutoti kune munhu anotouya obva andihaga. Ndinotonzwa even sense kutoti munhu uyu ari kundibata munhukadzi ende anotondibata kusvika ndatoproducer. Mukoma ndinokwanisa kutoproducer, so ndigere nemi mukasatombozviona kutoti munhu uyu atoproducer. Now ndatongojaira. Mazuva ekutanga ndainge ndichimboti kana ndikanzwa sikarudzi yangu yava kutambisiwa saizvozvo ndaibva ndavhunduka, but now I am just used to it. Handitombozivewo kuti ndichaita sei. Ndinongotiwo kana mukadzi uyauya wacho wandisingaoni, kana apedza kutambisa sikarudzi yangu aita zvaanenge achida kuita neni, then ndinobva ndazongoenda ndobva ndangonozviwaipa, ndobva ndatongozvigeza sikarudzi yangu. Ndinombozama kuti ndinge ndichinamata kuzama kumbotsanya, but still mukadzi uyu anongoramba achiuya. Iye anotorakidza kuti ane simba. Sometimes ndinokwanisa kuti ndiri kuhope paya pandinosvinura, so ndinobva ndaona kuti pamusoro pangu panenge paine munhu anenge aripo, but munhu uya anenge akaita kunge chiutsi cheblack, anenge achitoita bonde neni. Kana ndapedza paya ndo pandinozokwanisa manje kupepuka. Pose ipapo paanenge achiita zvaanenge achida neni, ndinenge ndakabatwa nerimwe zidzikirira. Pandainge ndichiri kugara pamba pavo bamukuru, one day ndakadanwa namaid wavo achindiudza kuti iye she had overheard amai guru vachibvunza bamukuru kuti vainge vafamba zvakanaka here nen'anga yavo, and it seemed as if ipapo pacho pavakaenda kumakuva vainge vakaenda vakanoisa birth certificate rangu nechitupa changu pamusoro peguva. She overheard everything that they were saying. Panguva yacho iyoyo I never believed her because Ivo Bankuru, she was doing a lot of good things for my parents, so I never believed him. Plus kuchurch vainge vatori nechinzvimbo, vainge vari deacon, so I never believed kuti vangaita zvinhu zvakadaro. But mukukura mukoma ndine mamwe maproblems awo andinosangana nawo, uye zvekare mukuzonofamba, because ndakati ndanetawo nekungozvinamatira ndiri ndega, ndikabva ndati I have to try to go kumasowe. Ndokubva ndazoudzwa kuti inini chitupa changu nebirth certificate zvakaenda zvikabva zvanorevererwa zvakagadzikwa pamusoro peguva remutorwa. Saka hanzi ndine this spirit that is always following me, and hanzi chose chandinenge ndaita ivo amai guru vanotozviona kuti this is what I am doing. Vanobva vatumidzira mweya uya wemufi kuti unge uchiuya kuzondidisturba. I am living a life that is very painful, mukoma nashi. Iyi vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndikurarama upenyu hunorwadza. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Please ndiziviseiwo kana mukaposta nyaya yangu. Naimi zvinoita here kuti amai vangu vangarwawo nemukwasha wavo. So ini mukoma ndiri mukadzi ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndaneta nekuramba ndichingoroorwa ndichingorambana nemurume uyo anenge andiroora. Pandainge ndichiri kuzimu ndaiti zvimwe kuda, because murume uyo akatanga kundiroora chainge chiri chidhakwa. So I understood amai vangu pavainge vachiti munhu wako uyu anodheerera. But pandakazomutiza uya mushure mekunge mama vandiudza kuti I was wasting my time, pandakadzoka kumba ndopavakabva vazondirongera zvekare murume. Ndokubva ndazotanga kuchaya mapoto nemurume uya vakabva vazotanga futi kutukana nemurume wangu. Kudzamara ndava kushungurudzwa naye murume uya wandainge ndava kugara naye, ndokubva ndamutiza. So pandainge ndiri kumusha ndakagara nevarume vaviri, ndokubva ndauya kuno kukujoni. So pandakauya kuno vaigara vachingondifonera vachindiudza kuti vainge vasingadi kuti ndinge ndichimhanyirira kuwanikwa. But munongozivawo kuti munhu ndakabva ndazongotsvakawo uyo wandainge ndichizviudza kuti inini naye tinenge tichingofadzana nyama dzedu. Then ndokubva
ndazotanga kugara naye. So ndakati ndatanga kugara naye, amai vangu handina kuda kuvazivisa. Amai vangu pavakazvinzwa kuti ndainge ndava neumwe munhu wandainge ndichigara naye, vakabva vatanga kumutuka kuzosvikawo uya achiti ini ndazvitadza. From there on ndakagara nevamwe vaviri. Right now ndava neumwe manje wandiri kugara naye. Saka iye mukoma he tried by all means kuti ange achifadza amai vangu. Ndakangoti ndatanga kudanana naye akabva atokumbira mafoni numbers aamai vangu. Saka akabva atanga kungosendera amai vangu mari achingovajaidza kuti each and every month end anovatumidzira mari. Saka patakazotanga kugara tose mushure mekunge atumidzira Munyai kunondibvisira tsvakirai kuno, takabva tati tiri kufanira kuti tinge tichironga. So the moment yatakatanga kugara tose tainge toti umwe mwedzi tinotumidzira mari, umwe mwedzi hatitumidziri mari. Saka vakabva vatanga kupopota, but vainge vachingopopotera inini vachiti murume wako iko zvinozvo I think kuti wava kunyatsokumupa yose ende hasina kana basa nekukuchengetera amai, uri kufanira kuti unge uchimbopota uchimunyima. Ipapo amai pavakandiudza kuti kana murume ukamupa yose anogumisidzira ava kukunyima, ndakabva ndati zvimwe kuda ichokwadi. Ndokubva ndambotanga kunyima murume, but ndakabva ndaona kuti ndainge ndava kutozviparadzira imba yangu again nezvimaadvices zvandainge ndichipiwa naamai vangu. So patakazoenda kumusha, amai vakabva varova murume wangu mbama. Nazvino kutoti nditi nyaya yavakamurovera mbama yainge imbori nyaya yei handitombozivi. Zvinhu izvi zvakaitwa naamai vangu zvandiafektera marriage yangu, because iye murume akabva azoudza hama dzake. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndauya pano neconfession iyo yandiinayo. So mukoma, mukadzi wangu uyu wandakazorora ainge ambori girlfriend yebest friend yangu, but best friend yangu uyu akazoshayika zvake. But achizonoshayika ainge atova rombe rekupedzisira chidhakwa chaicho. So zvakaitika ipapo mukoma, patainge tichiri vakomanawo vechidiki, iye ainge aine girlfriend yake, neniwo ndainge ndiine girlfriend yangu, but tainge takapfurirana kuti taifanira kuti tinge tichinyenga mafriends. But inini uyo akazova musikana wake ndiye wandainge ndichida, iye ndokubva azondichestera wacho ainge akashata uya. So ndainge ndisingamudi uye ndainge ndichinzwa kunyara pose pandainge ndichifamba naye. So zvakazoitika mukoma ndezvekuti pamba pedu pakabva pazombouya imwe nyanga, but yainge ichingogadzirisawo zvimwe zvainge zvichinetsa mumusha, because sekuru vangu vainge vakarombera zvigayo zvavo mukuzonotaura neng'anga iyeya, sezvo ndainge ndichirara nayo ng'anga iyeya. Ndakabva ndazoiudza kuti ndainge ndiine friend yangu ainge achidanana nemusikana uyo wandainge ndichinzwa kuti ndainge ndichimuda nemwoyo wangu wose. Saka sekuru vaya vakazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizovarangaridza zuva iro ravainge vachazoenda, then vainge vachazondibika vobva vazondipa mushonga wekuti ndinge ndichizodiwa neuyo akazova mukadzi wangu. So musi uyo wavakati vainge vachida kuenda usiku hwacho ihwohwo, ndakabva ndazotaura navo ndikavarangaridza, vakabva vazotanga kundibika. Vakandipa mishonga yakasiyana-siyana, mimwe mishonga yekunwa, mimwe yekuzora, then vakabva vazondipa umwe mushonga wavakanditi kamudzi aka, ndokuda kuti unge uchizokatora. Kana wakatora unofanira kuti unge uchizomutengera doro, kana wamutengera doro obva wamupa, but iwe unotanga 1 wadoro iroro unongonwa ka1. Pandakazomuisira mushonga mudoro yainge iri Christmas, so takatoenda zvedu kumagrosa, ndokubva ndamutengera doro, ndokubva ndanwa. Ndakangonwa 1 sip ndokubva ndadonhedzera mudzi uya mudoro ndikabva ndamupa. Ndakangomudza kuti ndainge ndichida kumboenda kunorasa mvura, ndini uyo ndikabva ndatodzoka zvangu kumba. Akazopfuura zvake nekumba kwedu, ainge atodhakwa. Ndikabva ndamubvunza kuti ainge apedza here doro riya iro randainge ndamupa. Akabva andiudza kuti hongu doro iroro ainge aripedza, but ainge azorinwa nemunin'ina wake. Nanhasi uno munin'ina wake chidhakwa chekupedzisira, rombe rekupedzisira. Uyo akazova mukadzi wangu ndopa akabva achizotanga manje kuuya kwandiri achingochema chiti munhu uyo handichamudi, because dzimwe nguva aikwanisa kutosvika pamba pana madhamu akatodhakwa achitoti ndauya kuzoona musikana wangu.
ndokuzotorambana kwavakazoita ikoko. Ini namadhamu takangosangana ka1 pabonde, madhamu vakabva vatondiudza kutoti vainge vaine pamuviri. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndo hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Yei zvakangoma hazvo veduwe, your own best friend asingatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, apa unenge uchiti ndine best friend, apa best friend inenge ichitokurongerawo dende. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, I am looking for strength. Ininiwo ndiri kugara muno muSouth Africa. Mukoma Nashi, I have recently found out kuti mukadzi wangu has been cheating on me. Saka mukadzi wangu iye, it seems as if nemurume uyu wacho waari kuchita naye, they have been doing this for a very long time. Chiri kundirwadza ndechekuti even though ndiine mamessages awo andakabata, because message yandakaona mufoni yemukadzi wangu, message iyoyo yainge yakanyorwa kunzi ende unonaka baby, but chiri kundirwadza ndechekuti mukadzi wangu iye akabva aramba, akabva ati haana kana kumbogara, akasangana pabonde neboyfriend yacho iyoyo. Saka ndikuda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinoita here kuti murume angangotextera girlfriend kuti ende unonaka baby, yet iye asina kana kumbogara, akarara nemukadzi wangu. Saka iye murume wacho ndakabva ndazotaura naye, ndokubva andiudza kuti ngongu kutosangana pabonde, vakatosangana but iye zvake anogara kune imwe province. Saka akatondiudza kutoti atori nedzimwe nguva dzekutoti aitombopota achitombouya kuno kuprovince kwatinogara, then obva azogara kune imwe guest house apa anenge anyepera mukadzi wake kuti anenge aenda kumusha. Iye aitoti ndaikwanisa kutogara for almost a month, then mukadzi wako each and every weekend aipota achiuya, then tobva tatosangana pabonde. But mukadzi wangu chiri kundirwadza ndechekuti iye ari kuramba mukoma. Ndakadaidzawo hama dzake ndichiti zvimwe kuda achasvikawo pakuudza hama dzake chokwadi, but anoramba. So right now inini hangu option yandangosara nayo izvozvo ndichita voice note. Mukadzi wangu ari kutondinzwa because nditori naye mukoma Nashi. Iwe uri kuzvinzwa here? It is far much better kuti unge uchindiudza chokwadi kana usingadi kuti ndinge ndichizviuraya, kana kuti ndinokwanisa kutanga ndauraya iwe ndobva ndazviuraya. Ndiri kurwadziwa mukoma Nashi, ndiri kurwadziwa. Mukadzi uyu mukoma ndakamubvisira mari yakawanda. Ndiri kurwadziwa mukoma. Dai angondiudza kuti neboyfriend yacho vakarara vose, ndaziva kuti chii chakakonzeresa, at least maybe ndaikwanisa kuwana closure, but iye ari kuramba. Please, kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo. I am nowhere, kana kubasa kwacho handisi kana kumboenda. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, voice notes ravakanditumidzira. Zvakangoma hazvo veduwe. Hey, pakaipa.